mutambo uya watsvuke ropa muri yezimbabwe ndadzoka maupdates manyama ari panapo ukatoona ndatoya kudai so ndine chimwe chimonya changu chinogara mupfungwa umu chekuti ndinogara ndichisumudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bra. Saka kana uchinge watosvika panapa wakafanana neni uchiziva kuti unodedzerawo kuti pasi neZANU-PF nezvigananda kunge zvandinoita inini, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Mastreets ari kupisa. To be very honest with you, ndiri kunakiwa zvisingaiti nezvinhu zvandiri kunzwa zvekutaurika panapa. I'm in a good mood zvekutodaro zveipapo chaizvo. George Charamba akubuda ari kukandawo Tagwirei pasi pebridge. Zvigananda pasi nezvigananda pasi nechakati, you know, and a lot of us takaona vanhu vakawanda vakaita sana Niki Mangwana is the permanent secretary of information achibuda achitaura kuti aiwa achisimbisa Tagwirei achitaura kuti aiwa new member wechinchi wemu new member of Central Committee zvakaramba, you see. But you know, one thing that I like about nyaya idzodzo ndekuti inini I was one of the guys ndo zvandongofarira kuti even pane zvese zvichazoitika I know kuti maZimbabweans amumbofe makazombondikanganwa kuti panga pane mumwe mukomana aitanga anotaura zvinhu ane mushonga mukana ndakataura kuti hakuna Tagwirei hapapinde papo. Vamwe vakabuda vakataura zvakasiyana siyana. But now to cut the long story short, George Charamba ari kubudikira akukandawo futi Tagwirei under the bus and ataura kuti zoni Tagwirei chekuita nana VP Chiwenga, you know, iye charangoti in case you didn't see it, team Tagwirei yakabuda ichipindura ana VP Chiwenga, we can't say ana VP Chiwenga now kana yaipa papa, tingati kuti team Tagwirei yakabuda ichipindura ana Christopher Mtsvangwa. That is the situation, the current situation right now. Yakabuda ichipindura ana Christopher Mtsvangwa. It's because of my statements ari kubuda ari kutaurwa, and you know, inini ndakangoti kana nyaya yacho yasvika ipapa apaka ndinenge ndakudzoka ndichitya respondi zvacho zvekunzi iwewe urikuda kushandisa mari kuti unge uchikwanisa kunogadzirisa kuti upinde munhingirikini. Saka iye akazongobudawo ari kungotaura zvakawanda Tagwirei wacho, ari kungonongedzera vanhu veopposition, ari kungonongedzera zvakasiyana siyana. Ari kuti we wish to categorically state that Ambassador Mutsvangwa did not represent the official position of the ZANU-PF party. Instead, he blatantly misused the party platform to pursue his personal vendettas. The position of Elder Tagwirei within the party will not be determined by any individual, but rather through the ratification of the Central Committee. Ambassador Mtsvangwa must honor the party structure and respect the will of the ZANU-PF Harare province. Elder Dr. Tagwirei has been a steadfast supporter of the party since the First Republic, and there is nothing inappropriate about him continuing to do so. Ndo iyi mindiro yakabuda iri kutaurwa. Saka unoona nyaya yacho panga pakuti vamwe vari kumbotira kudongedzera futi vachiti vanhu veopposition vari kuataka Tagwirei haasi nhingirikini muri kungopindira nyaya dzemusingazive, you know, zvakawanda zviri kutaurwa. But ndo pandiri kungoti to cut the long story short, tiri kungoti George Charamba ari kuzongobuda ari kungovhara zvese because vamwe vanga kuti Tagwirei ari kuenda kuBulawayo ndoko achanga achitaura share same stage na VP Chiwenga, ndo pakanzi iyo ndo inonzi nonsense. Abeno vamwe vanoti hogwasha, handizivi kuti munokwanisa kushandisa mawedzi api because toziva kuti mazimba mune zvipo zvekutuka zvipo zvekushauda zvezvia. So iko zvino zvipatava George Charamba manje ari kubva abva angononanga vapfana vese vari kushandiswa vakamirira kuti zvigananda zvichavapolisha. Vapfana vese vari kushandiswa kuti vanga vachitaura kuti Tagwirei this Tagwirei that, ndo vakabva angononangwa direct straight kungononangwa. Wamboona kungojungwa, wamboona kuchijungwa muziso sounzi ju ndo zviri kuenda nanhingirikini izvozvo ndo zvakabva zvanoita George Charamba, and he is the presidential spokesperson. Ndiakabva angobuda panapa ari kutaura kuti I'm very worried with the turn of events. I was instructed in the formation and management of Varakash. That group is ideologically clear and technically safe cadres we put together to defend the party policies, decisions, the president as the leader of the party ZANU-PF, and the policies, laws, decisions and activities of its government. The about description summarizes the purpose and mission of Varakash. As the movement gained traction and influence, affiliates to it sprang up spontaneously with the overall aim of
augmenting the defense of all the above. Frank, I was wistful about the development with amounted to creating affiliates out of an affiliate. That isn't a clear way of organizing communication and propaganda. It leads to loose management and dispersed messaging, even leading to messaging indiscipline, where such affiliates pledge loyalty to persons other than the party, the president, and government. You begin to have multiple agendas and lead to loyalties which are injuries to the main line, even as those loyalties and agendas make position to the controllers. ZANU-PF is a unitary party. It has one president and first secretary, who is Idi Mnangagwa. He is only person who is the face of the party, and to whom all members and affiliates must pledge untrammeled loyalty for the duration of his mandate. But you know what, I don't like kuti ndirame nchiverenga nchienda kuzasi ndichinoita se ndichinoverenga zvese, to be very honest. Handidi kuti ndirame ndichingoverenga ndichidzika kuzasi. Because why? Zvinorarisa. And you know what, I don't like you guys kuti munge muchirara. You understand? I don't like kuti ndione imimi, my fellow Zimbos, my fellow I don't know kuti ndikati my fellow muchirara. I don't like to see that. I want you guys to be always happy. I want you guys to be always grateful. I want you guys to be always, you know, munakirwe nenyaya news dzifana kurarisa. Saka ndisuda kuramba ndichingodzika ndiende koko, but muchidimbo tingoti vafana vese varakashi, the likes of ana mukungunugwa, ana ndiani anzi gaka njameno, mazita acho akawandisa, misoro vane misoro yakati bhangu yakati kurise. Those guys vane hurusa yavari kuvhura. Muri kuibata nyaya yacho, riri kubatika ridariri. Vane hurusa yavari kuvhura kuti Tagwirei, I mean, it's like Chivayo akupushwa zvakanyanya kudarika Mnangagwa. They are now vari kunyanya kusimbisa uyu kudarika Mnangagwa, vari kusimbisa Tagwirei kudarika Mnangagwa, vari kusimbisa vanhu vese kudarika Mnangagwa. Why? Because vakazvaona kuti Mnangagwa akadhakwa, akaomera, ndozvimwe zvinhu zvavakaona. Saka vari kusimbisa vafana kuti Chivayo ndoda yabva kutengera mota, kutengera Fortune, kutengera Benz, kutengera Aqua, kutengera chinchi zvaanenge achiita vanhu vese. But Mnangagwa kuti azonzi abudisa dola mudhara, ameno akaomera, akanoti ameno handinyatsonzwisisa. But vari kusimbisa vanhu zvigananda izvozvi. Saka George Charamba zvinhu zvokuti zvabva zvamurwadza akati you know what, let me do this. Mina ndingopedza nemi, mina ndingokushanda this way. Saka ndopa yasvika, ndopa yaenda napo nyaya yacho. Inini muri yeZimbabwe ino pachimonya changu chemubreli ndabva ndangopa conclusion kuti Mnangagwa akadhakwa. Kana uchibvumirana neni, show me the signal in the comment section kuti Mnangagwa akadhakwa. Vafana vakutoenda nezvigadhanda, vafana vakutopuwa mari, vafana vakutorarama vari mumaoko ezvigananda. So this is the current situation right now, and this is what we are facing as a nation. So please kana uchibvumirana neni kuti Mnangagwa akadhakwa. Anyway, some of the issues, you know, ndichijoka zvangu, but ukaona iwe uchinzi ndiwe president, poiswa vanhu kunzi vanofanira kunge vachitaura zita rako every day, votanga kutaura vanhu ka unenge watoonekwa. What more isusu venyika yese tichaita sei? What are we going to do pazvinhu zvacho izvozvo? So muchidimbu hama dzangu ndiri ngoti vari kukanda vanhu vese ava under the bus, under the bridge, zvekutorevesa chaizvo. Unongoona ndo pakangonzi ananingirikina vaka ana rakasha gedza tivadaiso tivakande vakadaro vavadhingirine tivamise mabasa pakunzi ari kuvatuma ndiani, because they know kuti Tagwirei is ndingirini. Saka tiri kungoti vanhu veZANU-PF vari kunyara. I still remember madhezi aya Mnangagwa pakanetsa nyaya yacho yeCentral Committee akazobuda kuti pasine zvigananda kwakunyara kuti pasine vatengesi vedu kwaona vadaisoka kutonyi. You know, a lot of people havana kubata ametse yakataurika pepe, because iwe kwavari kusati kwava kuti zvigananda vakuti vatengesi kuti pasine vanhu ivavo matadza kuvhotera Tagwirei munganyadzisa president kudaro. Because munhu anozongoenda kusaidi rimwe kuti ngasiri kutora nyaya, but kutaura pachokwadi chapo zvinhu zvakarwadza. Because usatamani kuti people like Niki Mangwana vakabuda vachitoindosa cheche kuti aiwa Tagwirei new member wechinchichi ari kuda kupinda papa. Saka zvakazooneka zvonyadzisa. So manje vangokanda pasi pebhazi. Tagwirei zvakaoma. I think Tagwirei anofanira kuchinja trade. That's what I think inini zvangu. Right, zvandauda kuita panapa ndauda kumbopinda kune imwe trade, because politics zvinenge zvikutoramba. Kuti politics hadzidze munhu wese ungaita mari. I still remember ndinyasoteerera ndichidigesta speech yamudhara mutsvangwa.
akati zvokuita mari zviwaningirina mari iyi unenge wakaita mupati ke saka kuZANU-PF ndokwacho that's where you made this money. Saka there is no way pokuti woda kuzotanga kushandisa mheno dzimwe pfungwa dzekuda kuningirina mari dzekuda kutenga mastructures, kutenga vanhu kubva kumasero kuti vakusupport kuti uzoita zvauri kuda iwe mari yacho wakaita through ZANU-PF. Handisi kuziva kuti mari iri kuitwa chirudzi through ZANU-PF, but ini ndo zvandakamanzwira mapindura zvakaita munzeve mangu nekunongoziva kuti nechindururani changu. Saka kubva ipapo vanhu pakutondira fani because ivo vanenge vachitomutarisa kuti uri kumeka mari nesu wakuda kuti utotenga vanhu ende vanhu vacho vanotengwa like zvivarakashi ndo zvekutsurwa naJoe Charamba kuti basa renyu munofanira kuziva kuti the face of the party is Mnangagwa ndiye face of the party, not vamwe vese vamakuda kutanga kunodhila navo muchinotamba navo. Saka pari kupisa Tagwirei atori ba1 kunorima fodya ali tingati mari yake anayo but Mudharageza akapinda akangowana mukana futi haasi kuda kusiya Tagwirei ari kuitawo kumhanyisana naye ende zvakutanga profesi zvaitwa naGeza Tagwirei that pakatanga kungodorasiswa ipapapa makaona kana Mudharageza akabva atozombobudikira paipe pakatanga kutozvidhakwa zvaTagwirei. Saka tingoti Mudharageza kwaari kokoko nevadzima wake ari kufara zvisingaiti achiona zvinhu zvakadai so zvichiitika in the party, even though zvake mazuva ano Mudhara wacho haachadi kunyawo taurisa zvake, but I'm sure he's grateful nebasa rakarohwa. But muri Zimbabwe unoziva kuti inini ndiri munhu wekuti handinyanyotenderera kana chingotaura nyaya dzangu kadongoda kuti tingogumira panapa, especially patinenge totaura kuti musarare muswere dhere renyu maziva zvinhu zviri kuitika. Ndoda kungogara nakukuzivisai kune vese vari muSouth Africa kana uda kuregistrwa kambani ubva FNB business account, zvinhu izvozvo zviri easy zvaakuitwa nemunhu anonzi Owen Education Research. He is the only one anokurejistera kambani okuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Zvaunofanirwa kungoita chete iwewe kuenda panhamba dzandakupa idzi, rowa screenshot itayo kutoita ikoko ubva wataura naOwen. Izve zvida kuti utaure naOwen uvhiregistrwa yako kambani. Nachade zvokuti muswere muchinzi muswera muchivhairirwa nemunhu kuti aona bank account iwo une nhamba dzaOwen. Zvichaite bata nhamba dzaOwen umufonere zvokuti aona permit inyaya dzekudhara. Passport yako yakapinda nayo muSouth Africa iyo ndo iri kutovhura zvinhu izvo zviri kutoshanda. So contact him on the numbers that are showing on the screen.